agere apa musi wa 4 December akauya pamba pangu kumakusenzi. Murume agere apa musi wa 4 December akauya pamba kuma7 makusenzi chambomuka neshoka rake achida kuda kundiuraya. Akaona mafoni necommunication yekuratidza kuti ndinotaura nemudzimai wake, saka akauya achida kundirwisa. Naizvozvo takatadza kunzwisisa nhau yake ndokuenda kumapurisa. Mapurisa vakatibatsira, shoka haana kuribuditsa. Kusvikira mapurisa vasvikopa vakati kunhau yedu yemapurisa pakubuditsa zvombo kwavakaita yapera. Iye kuti anga achida ari kukupomedzera kudanana nemudzimai wake yakuda kwamambo nekuti une chinyunyuto. Mudzimai wake wacho pakubvunzwa kumapurisa akati aiwa, Owen wandinoziva haasi Owen uyu, ndiumwe Owen wandaiziva kudhara kuHarare kwandaigara. Zvino inini ndaakunyara mandigere. Iye anozivawo nekutaurwa kwake. Foni yangu iripo kumapurisa ndakaibuditsa, yake haana kubuditsa neyemudzimai wake kuratidza umbowo hwekuti ini ndine kakutaura nemudzimai wake kana kufambidzana. Izvo nepo kana nemudzimai wake handimuzi. Wanzoereja mwana? Wati urikupomera utaura nemudzimai wako tipe tindwe kutaura. Uyu paari kutaura kuti pamusoro idai. Uyu murume musi wa 4 December ndakaenda zvishuwa pashopu pake paanotengesera. Pashopu pake ndakasvika ndakabata kabhegi kemasipana. Kabhegi kemasipana kana atosvika ndati mukoma wangu inini chindoona inini ndiri mwana mudiki. Chindoonawo nemhuri dzangu dzandatanga sinzi mukadzi wangu asati kana ndani mwana naye. Zvisinei hazvo kufambidzana kana kusafambidzana naye, inda kukumbirawo kwamuri kuti kana manga munezvo manga muchiziva chisanai navo. Iye kwakusumuka kwakuenda kumapurisa kwakunotaura kuti inini ndasvika ndine shoka. Inini shoka iroro handina shoka, kana mumba mangu handina shoka. Nyaya yeseshoka yakatuma mapurisa. Unofungiza zvichikomba, unofungiza zvichikomba. Inini mukadzi wangu nemuziviro wandoomuita. Awa mukoma wandagara nawo makore akawanda nemuziviro wandowaita futi. Mukadzi wangu inini ndakamurambidza ndikati usaende kushopu kwamukoma apa. Mushure mekuye ndaona mukadzi wangu inini akaita zvinenge zve 30 minutes akamira pashopu pakaunda. Inini mwoyo wangu haminoti chii changu itika ipapo. Nditoda kuda natsano wangu Nixon Chapika kuda kuenda patara kuti ndikwire kombi ndiende muwadza naye. Ndopa ndakasangana naye nemukadzi wamukoma. Ikai mukadzi wangu 30 minutes dzese dzaamira apo pakusina mukadzi wewe akamira naye nababa. Handiti ibaba handina kuzvitaura kana kuti ndakuzvichengeta munhu. Ndagara mazuva. Mukadzi wangu akuramba achienda kushopu kwababa. Ini manje zvakandiremera kuti semunhu wandagara ichiziva nzira dzake dzaanofamba nadzo. Nenzira dzake dzaanofamba nadzo. Ndikuda zvemusha wangu nemukadzi wangu. Handiti ndakakwanisa inini kunomuudza shoko rekuti mukoma wangu Owen, handiti kukumbirawo kana manga mune chamunoziva kana manga musingazive zvenyu ndimufana wenyu kukumbirawo kumhuri dzangu. Inini handitodi kuti dzisvike dzatambire pashoko panapa. Iye wakusumuka kwakuenda kumapurisa kwekuti shoka handina atitonge mapurisa nyama kutonga yokunongedzera kuti shamwari wewo kwaonene mukadzi wangu pachikazobara pakwazinwa ndoyo yatimuda pauri iwewe unokanga umboye paunoziva une paunoziva unoita here kuti uyandana nemukadzi wako. Inini panyaya iyi mushure mange zvaitika izvi kumashure uku ndichitaimira mukadzi wangu ava mukomari apa ndaitwa unofuta vachiitawo zvinavo zvavo. Saka inini ndakava kuti nefungidziro yangu kuti saka munhu sinza agarai musaimira uku mukadzi wangu kumurambidza inini kuenda kushopu. Mukadzi wangu ipapa atongobuda kumba achiti tosangana kumbiri. Kumbiri kwacho kuno kundasvika hako. Handinuzwa. Wewe wakabvunza mukadzi wako kuti sei uchiti wakapinda mushonga akati chii?
kuti akapinda musoro kumabudi kwakatora nguva iwo wazomubvunza kamukadzi wako kwakatora nguva iko ndakabva tamuti handiri kuona uchita sei akati aimirire mushopu pashopu aitaura nababa wachiti hanzi vaida kunotsvagira change but 30 minutes vasina ana action ekuratidza kuti saka munhu akapinda mushopu akaendotsvagirwa change iwo unobva wafunga kuti vadanha anotora maminitsi angatora mangani nguva iye akatora iyi inini semunhu achakutanga kuroora zvakandiremera kuti mukadzi wangu nguva yaakatora nemurume uyu nguva yaakatora nemurume uyu haina kundifadza dzamaranda kupfuura mukadzi wangu ndakanda katomumirira kumba ndamumirira kumba ikoko ndakatomuona turipo pashopu ipapo ndakutoenda kugoti zve 50 to 60 meters. Andomubvunza kudii wakafungira kuti adzimai kuti vakamira pakaunda nditi pane munhu akubvunza panaka kuti zvingatora nguva yakadii kuti munhu awane chenji nditi iwo mazira wokuita murume uyu zviguru kwauri kufunga kuti wakamuona ndozvakazofungiwe kuti paaidai paipayapa saka kwanzangu pakamira mukaunda mo zvatsonyana ndizvozvo pashopu ipapo ndati unomuziva murume uyu handitika pati ndakagara naye chimuziva kuda kuti paakaona muzinako akamira vachiwira chenji iwo vabva vagaya kuti no mukadzi wangu uyu zvatsonyana apa nokuti ini ndomuziva rumwe achidai kwamuziva achienda kunogunhuka kunokonza mwakati nzira dzake muraramiro wake iyi ndati unomuziva achinonyika akati ndomuziva achinyika akadzi wako atori nenyaya dzakawanda dzekuparadza misha yevanhu wakaona wako uzva waparara inini wangu ndakatoona wanga watoparara yaitanga vachigara basa vachikurukura mukongora nekudzamisa kwanaita pfungwa ininika mukomana ari kutaura wakauya akataura zvakanaka ende masvikiro akaita kuna baba avo akasvika mune zvakanaka ari mudziviro kuti zvibve mukati makomukomana kuti avasunduke nekuti kana munhu une histiri hapana sikamuzava kana une histiri munhu waunogara kungomira nemukadzi chine kuda pane zvaitika saka mukomana haasi kutya kana kuhistiri akunyatsauda kuti baba vanhu vazana histiri uyo achitambira mudzimai wake waakada kuroora baba uyo asati amuroora baba vaitemira futi chi mudzimai iyeyo zvakare saka mukomana akati pakudziva kuti aiwa angasina zvikuti zveono namasuduka ndazviona baba vaida asakurira kundikwira chi dare vaifotawa ndiri kunozvidzivirira ndini nemabasa ane angu baba varomwa uyu akataura achisadziviriro asi akapara moto ainongedzera kuti iwewe vhiki yangu ukutora chi kabisira adzeni dzinodhonza kagara dzinodhonza apo dzekudharawo dzakadhonza akazonda atopa dhenja panapa ndokona kurwiswa nemunhu wasi kudana naye but hazvina kuipa mukuru unongoda kuti mukadzi wako auye pano handiri kutya unomutya kauya andasi imba yako nyowani takuichengetedza mukadzi wako ngaauye tinomuona musi wawani chete pane imwe nhau mukomana uyo akati ndinofonerana nemukadzi wake kumapurisa mapurisa anobva vati no inini foni yangu iyi kuitira umbofoni wavatotaura ndakavapa mafoni uyo anapindisa foni wamugadzira mombe wakura kumushera wakadzira mombe dzinokurwisanisa oumba bhuru asi kuona uchiramba uchirwa strike waise chimukati
waisa waya kana dombo andozvisa saka ndikuti ini handizivi defense yako asiyo ndokuisa ndosvauri pafoni saka ndichakuona musi wa1 Vane mukadza. ndiri kumahungwe ndakaita sei ndava ndiriko saka ndisitusa musi wa chengeta akufoni yako ndio nekusunungura kasi pane masununguro atinokuita saka tinoaona musi wa1 haana kukuudza saka kasi kumahungu anga ariko kumomba anga ariko saka Right, tipei nyaya. tipei nyaya